Ndinokuchingamidzai hama vadiwa. Mauya zvakare pachirongwa Muparidzi anoti. Nhasi uno tiri kutaura pamusoro pekutenda mashura. Tiri kuenderera mberi neseries yedu iya yakanga iri pamusoro peatari dzen'anga navaroyi. Isu tichiti ibvai paatari nematafura en'anga navaroyi. Zvikanzi chinhu chakaipisisa chaitika mukati menyika yeZimbabwe chekuti kuwanda kwen'anga ndiko kuwanda kwevana vavowo. Naizvozvo vana vachatevedzera zvakaipa zvamadzibaba avo. Chinhu chakashatisisa kuti dzinobva dzabata hushe panyika nehuroyi hwadzo. Ini ndinoti vazhinji veZimbabwe hatibvisei, huyai tibvise huipi hwen'anga nehuroyi hwadzo. Dzanyanyo-nyangadza nyika. Nhasi uno tiri kutangira pakuverenga kubva kubhuku yoMurau. Bhuku yoMurau kubva pana Deuteronomio yamunoti Deuteronomy iya kubva pachitsauko chegumi nesere nhambwe yepfumbamwe zvikurusa kusvika panhambwe yegumi nenhatu. Asi tingangosvika zvedu kusvika kunhambwe yegumi nembiri kana yegumi yemakumi maviri nembiri kana yemakumi maviri netatu. Yativerengei tinzwe kuti zvinonzi kudii naMwari Baba. Hanzi zvino kana wasvika munyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako, usadzidza kutevera zvinonyangadza zvendudzi idzo. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana unovuka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroyi, kana n'anga, kana unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa. Nekuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Nokuda kwezvinonyangadza izvi Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Unofanira kuva wakarurama pamberi paJehovha Mwari wako. Nokuti ndudzi idzi dzamunopiwa dzive dzenyu dzinotevera vanotenda mashura navanovuka. Asi iwe Jehovha Mwari wako haana kukutendera kuita izvozvo. Togumira zvedu ipapo pachitsauko chegumi neshanu. Ndati munokwanisa kuverenga kusvikira pavhesi 22. I think ndopanoperera chapter yacho. Ehe, mazvinzwa zvataurwa. Saka ndingati kudai inini. Chii chinombonzi kutenda mashura? Zvikanzi shura chinhu chisingangoitika pose pose. Asi tingadaro here muZimbabwe kuti zveshuwa shura hariitike pose pose? Kare shura raiyera. Iya yamunoti magic iya. Taitoona ana hatakapra, hameno kuti vainzi anani, hatakatapra or something like that. Vaiuya kuzoita magic kuchikoro tichitounganidzwa namaticha toona tatobhadhara kamari voenda zvavo. Asi iyi yanga isiri magic chaiyo kwanga kungori kungoti bata meso. Anga angori matricks. Zvino apa zvandiri kutaura apa rinonzi shura zvafanana nekuromba kwamunoita muchitsvaga kupfuma nokukurumidza. Naizvozvo shura tinoriti masaramusi. Musatenda masaramusi. Nhamo yakabaya. Munhu wose uri kungofunga kuti dai ndangopona zvangu zvanhasi. Zvamangwana ndozviona mangwana. Vamwe vakati aiwa zvokugara tichiona nhamo misi yose hazvingaite. Toda kugara tine mari muhomwe kana tine chinhu chinotipa mari. Bhizimisi chairo renjere raramba. Zvikanzi toenda tonotsvaka kun'anga masaramusi kuti tipfume nekukurumidza. Makaita zvinonyangadza. Vamwe vakaponda, vamwe vakaromba, vamwe vakarombesa mhuri dzavo. Vamwe vakaremadza hama neshamwari. Vamwe vakatora hurume kana ropa romukadzi kumutovo. Vamwe vakatora vhudzi vakaita nehuroyi hwavo vachiti vari kuromba. Vobuda pamadandemutande vachiflasha flasha vachizviti vane mari. Vachiti mabhizinesi avo ari kufamba zvakanaka izvo inyoka iri kurutsa mari mazuva ose. Vamwe vakatora nyoka munozviziva chaizvo chaizvo nekuti nyaya idzi dzaimbonetsa. Vakanotora nyoka kuti vapote vachiba chikafu chevavakidzani vavo. Vanongotumidzira nyoka. Anoita kunge akarima mumunda make. Iye akarima zvishoma shoma. Asi nyoka yopota ichimukokorodzera mazuva ose zvokudya zvake. Vamwe vachidzituma kunoba mari. Vakaita nehuroyi hwavo. Vamwe vakatora zvikwambo. Mumwe akati nhingi anondiona nhasi. Kana akatongondikanganisira chete ndotongotsvaga kuti andikanganisire. Ndiende kwasekuru nhingi. Ivo vamunoti masekuru aya haazi masekuru chaivo chaivo. Mharadzi. Kuti akanganise mumwe munhu. Vamwe vakatora vhudzi vakarishandisa zvavanoda. Vamwe vakanokora tsoka. Vamwe vakapusisa vamwe. Vamwe vakanotora mushonga wokuti vaite maraki pabasa. Vanhu vakanga vasina kufanira kupinda pane dzimwe nzvimbo dzapabasa ndivo vavapo. Nyika inogotadza kufa sei kuti hanzi tingowana kudya nyika ichiparara imi musingazive kuti basa iro rinoitwa sei kana shungu naro hamuna motora zvenyu tudhara tobva kumozambique nemarawi moisa pamapozisheni iwawo munhu asina chaanoziva angotora mushonga wemarata zvinhu zvakadai zvichishanda muzimbabwe Yakanyanyoipa iyi ndeyekurombesa vanhu. Kana uchiromba ita zvinhu zvinoafekta iwe woga kana kuti iwe nevana vako. Hazvifanirwa kuafekta mukadzi wako. Kana uri mukadzi hazvifanirwa kuafekta murume wako. Ngazviafekte iwe woga nevana vako vari pasi pako. Ngazviregedze kuenda kumukoma wako kana kuhanzvadzi kana kuna sekuru kana ambuya kana kuna bamukuru kana bamunini. Kana kunana mainini nana maikuru. MuZimbabwe maita bhizinesi ren'anga. Muroyi wose wose ava n'anga. Vatowana basa muZimbabwe ende vazara vakazara nevana vavo kuti vagopota vachiendesa basa ravo pamberi. Muri kunondotsvaga ngwindo ikoko dzemasaramusi pasi rose kunze kwenyika makutozikanwa kunzi maZimbabweans kana vauya kuno vanenge vauya kuzotsvaga ngwindo saka munongovanongedza kune n'anga nokuti ndizvo zvavanenge vachitsvaga munonovanongedza kune varoyi nokuti ndokwavanenge vachida kuita Uchingobvunza chinhu wakangoti uri muZimbabwe chete zvinonzi n'anga iri apa. N'anga inogara kwakati vauya pasiripo. Varoyi vanogara pakati. Ndotopedzisira matoisirwa maroad signs kare kunzi kana uri muZimbabwe enda neuko. Ndokune varoyi, ndokune n'anga. Asi handiwo huroyi hwega hwandiri kutaura. Kuva mutungamiriri chaiwo hunokwanisa kunge huri huroyi. Kana iwe uri mutungamiriri pabasa, pachikoro, mukereke, muhurumende, kungava kupi kupi kunokupa chinzvimbo pamusoro pevamwe, hazvina kubasa kuti chinzvimbo icho chakadzikira sei kana kuti chakakwirira sei. Unoita kuti vanhu vatambanudzire maoko avo kuhuroyi kana ukasabata nzvimbo iyoyo zvakanaka. Wafanana naJerobhoamu akatsausa vaIsraeri kuti vanamate zvimwe zvimwari. Imba yake haina kupona. Kana aitarisira kuti iye apone nokuponesa vana vake kuti vadye vachiguta, vangorarama, havana kurarama. Vakaparara kumarudzi nemarudzi. Nekuti ndiye Mwari anorova panguva yaanoda. Uye zvaakanganwire zvivi zvenyu muchiurayisa vana vavamwe. Munogara makaita piggyback zvitadzo zvenyu kubva pane rumwe rudzi zvichienda pane rumwe rudzi, kubva pane imwe generation zvichienda pane imwe generation, kuti vazokonsidwa kunzi haa vakupinda mudenga. Anenge atanga amboongorora zvose vose vamakatadzisa vaya vaya nezvizukuru zvevanhu vamakatadzisa. NdiMwari ari fair ka? Ungaita sei iwe uri mwana wababa vakaromba kana kuti n'anga? Kutongoramba zvavo zvavo zvose ndiyo nzira iri pedo iyo, kuti kana nesende ravo haubati, kana nehanzu chaiyo parufu pekunzi vafa haupfeke kana kana hembe yavo imwe chete. Hakuna chavo chavanokusiira chenhaka. Iwe uchishingairira kunamata Mwari nokubatsira vakatsauswa namadzibaba enyu.